Ohne Gott, Patrick, meine. Und immer von Grandina. Man hat schon immer. Das war doch okay. Ich bin davon ab, die. Uchua. Fuma ja auch. Ich gehe schon einmal so gut. Du hast ja auch eine Date. Hansi. Ich habe es nicht gesehen. Ich habe es nicht gesehen. Patrick, mein Name. Ich habe es nicht gesehen. Ita sasa wana date bako. Nafunga. Regeza nizo kwa James kano. Ukadaro Patrick. Shingonga fanzi baba wako. Ah, então de pizza, o cara. Ei, Rati. Onde é que você está? Ah, sim. É o pizza, o cara. Ah, isso aí. Anji. Anji, né? Eu como é que Mune shua zvechoko adi kuti Patrick achirora. My Patrick. Unoona pfuma yesandi naye. Ega chiona sukuru wangu. Singete na. Aber ich habe einen Deal. Aber ich habe einen Deal. Ich
Mama. Jambo buda. Ndio kama nyamani. Ya, roa pas. Asi Baba Patrick. Patrick ndino muziyo. Ari muna nogara pano pano. Mabudira ari kuita mazuva ano. Ngwarire kuparirwa mhosva iyi. Mai Patrick. As long kana iri mhosva yekuti yekuuya kwemurora wavo. Andira problem. Mom.
chimbopai musikana uyu chikafu. Nimvure yogeza. Tositaura nyaya yake. Zvakanaka. Musikana. Nyaya yako tainzwa. My Patrick. Antinya musikana mainzwa. Patrick. Antinya musikana mainzwa. He did. Nangenda funga ini. Kisegara na ipano. Ari msikana webasa. Sisho paga kidnap. Ndo paga afa maiva. Hai mpaka naka baba Patrick. Mom, dead. Nangenda funga kuti tadiwa eti mbura wenu. Tadiwa, yuko gari pasi. Kuzaga ipi uleta mkazi wangu. Sizo mdaro wangu ardu ndizi ndichiruwa raba ininge sito mwari presha. Andone sizo mbuda. Kujinura mbachi. Hey Patrick. Funga yewe ni mwana uyu. Ndiye wanasema. Baba Patrick. Inino zvangu. Musikana uyu ndinomuona seminari right. Oh. Wona katadio. Mama na ndi ndakatovaudza. Kuti ndo zvandafunga. Yesha. Wakama nyera ikuwa uza. Ina ndidini. Oh. Ure.
kone did. Chii chumunya tunietza. Mwanangu. Inyama. Tino mbozi. Tumvanda tunietzi gai. Kukura kwa taito. Taito mboruwa. Asiti chiri kurara. Askan. Antiti muri kuona kuti baba mazuva anaya vasonzwa mushi. Saka ndanga ndati panguva dzenyu dzekubika dziya. Mutikasike. Ewai mama. Asma. Tadiwa mwemona si. Aiwa. Tadiwa anoshata. Zekuti. Agata mrora wenyu zvinoita. Unoda kuti ndikupindure izvozvo. Patrick, get a vast one wash, Parpurara. I will wear a shoe. Taron is captured and I in this rage. I will not come to watch it. I got it up. My Patrick, you need to hear. She can't stand up here and scan her. That she does. The BP engineer. So, dear one, this. Naive.
mabigiro rudzi yawaita nhasi kwachi mama kuwanza sauti kudaro hausi kuti baba ane bp mufunge mama anombowanza sauti sasa tadza kudya chi Kwa hizu wanza sawo tutuziteze. Ndazo ya uru ndiramba. Nguda kwa soka na wabiri kwa wangu. Ndokura ya babo wangu. Baba Patrick. Patrick. Ini shangu. Shotadi wanda shitazi. Shirina naendi. Atadi nyeyazo shata manje mumza ngwa jada na kuona pana ando wandramba chadufunga Mama ndanzwa na Patrick kuti basa rangu hapasisini mwanangu baba wakatsamwa izvozvo sorry mama ndanchikumbirawo kuti mundikumbirero rorekerero andifungire kuti zvinobuda Patrick. Shama, I'm totally serious. Wana jita diwa. Panyeye sauti ya. Ndindaka tuwezi. Patrick. Kwa izvitire. Ndo wandiramba. Zvoda zvadini? Zvite zvazvaita. Sorry, mama. Paya paya. Ndindaka wedzera sauti. Nikuti aindiramba. Asi izvezvi. Takuwirirana yedu.
Mregerere. Mwari vanetina ngwayo.